Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasika tadzoka zvakare kudare rachingezi uko kune murume ari kurambana nemudzimai wake. Hatingati vari kurambana, vari kudanana asi havasi kunzwisisana parudo rwavo. Murume atora mumwe mudzimai ane barika, asi mukadzi wekutanga ari kuchema kuti aiwaka baboi kotienzanisika kana maenda kwamai guru kwamai nini mukaita 4 days moyo kwa kwandiri moita 4 days ko munogozoti 10 days uko 1 day kwandiri chirudzi ichocho. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndo chirongwa tati tikupei iri vhikendi kudai makagara, asi chirongwa ichi tichakupai muzvikamu zviviri kana zvitatu nekuti chakarebesa. Chanhasi tada kuti tingokuintroducai chete kunhau iri pano. Nyaya ndeyekuti amai Ernest havasi kugutsikana nekabatirwo kwavari kuita nemurume wavo sekutora kwaakaita umwe mukadzi. Saka vanga vataurira kumbira mupiri asiri kugutsikana ndiwo munhu havasiri kugutsikana naye ndi aripo ndovaya vakapfeka zvichena vese vada kuchenuka. Taura mutori panyaya taurisai Baba Ernest vane 5 months vasingaiko saka vakazoisa kwamama vaita 2 days wazorira kumba nyauti yanga atoasa nefundisa zvikuno kwamama vaita 2 days charira kumba kubva zvavharana ndanzwa kuno kwamama vakiwa futi mavisa vakapiwa vasvika kumba vatikagorera senomunda vapwa mavisa vakapiwa handakuvaona kumba Ernest vanoya kumba kwamama kwamama vachidzokera chishop kwavo kune mukadzi wavanogara naye. Saka baba Ernest ndobva ndazoti muzuva sezvo vakati mukadzi wamunomunda ndobva ndaenda pashop pavo ndikati Ernest sezvo matokazvinyora sei nomunda motida tese andembudu nemba ndatogonetsananetsana chikanzi nondituma kuti ndiende kumba kwako unotsvagei iyo wega ufanongozviona wega ndoda sei handichakuda peka megogondo sei uende kuda ndikati aiwa ina handinonga kwedu wozive noda sei wakandironga kwedu chikanzi handina nguva yekukuperekedza kana wakuda kuda ndoda sei chaenda ndobva itambogadzirisana nasekuru zvimene kuzotoshana sekuru zvimene vega vatagadzisa mukapera baba Ernest wanzi ore tosangana kwamama ndikafunga kuti baba Ernest havachada sei vachayakumba havana kuyakumba vakazouya last week 2 days mukadzi wavo abuda anyani kwanga aenda ndobva vaya 2 days mukadzi wachasika ndobva vadzokera kushopu kwavo vatotira chii mukadzi wavo vadzora anavakazoona futi chivanabasi Kami tiringonetsa chete ndicho chokuti mazaba aeneza because tikwanikwa pakuwandirana usiku hapana hatisi kukudana chokwadi varipo varega vataura taura zvinonzi kwanu zvinondinetsa kuti kwapindurika because kumba kwacho ndikaendako ndoita kunge ndishauri saka ndosvika pamwe noti inini ndirambe ndishauri usiku yese kuita ndisunguruke kana because pamwe kwacho ndopedzera ndakubvunza kuti iyo haudi kuya kumba kumba kwacho ndikauya unachanenge akarwa zima serious achingoita zvaanenge achiita saka ndipedzera ndautazonyenzwa kuti veimba yacho ine kana kuti pane zvimwe zvaunenge vachiita obva ipapo chero pafoni chako nechingotumirwa mameseji kuti
ndinoda kuenda kwavo saka ndotadza kuziva kuti ndinosvika kupi ore nembe yachakadaro. madii mae kwanzi muri meyanga kwanza adino muri kuita noise vanouya vachigumira pamba pamama vavo konozi mukuzoita nguva airegera yakuye uchijeka vari kuzorara vachitaura riini chino kwani sande yapera vangaoni mwedzi mukanasinyeko asi kwanza hamuna kuzorora kutaura aipapo vantuuyo kozi takatorara ndikatova baba tichitotaura nekuti dai tisingawirirani nababa Ernest da vasina mbondipa mari yekuti uende kuchipatara one day vatova nemwedzi handidai mamusingawirirani vasinopa mari ndida kuba ndabata ipapo samuri kuwira aiwa tisi kuwirira aiwa tisi pandidototanzi wapopotera pachipotanzi wapopotera ipapo handina mbonambo wapopotera beni zokuti ndonga nemumwedzi mukana asingaekumba imuri kuvada here koiwe chamwana mukunetsa pakuti ione mukadzi niwa ndizvo uri kumboti mombe njeni ndionofuta chaamboshairawo ava semunhu akashara kare but hauzooneki zvachosi unoponera uchiinda usi ngozi ukaona wafunga kuita chipari hachisi chekuti unogara kumba one unotoenda kwese usaite chipari chekuti kuti anenge asvotowa chaindi hachisi chipari chakanaka nekuti zvinoitika mangwana mukadzi waunenge unaye anogona kuzokusiya pakaoma andozvo unozosiwa panhu pekuti unozopedzisira wafunga kumwa mushonga unozozviuraya. Saka gara wati iwe paunotora mukadzi usagara wamunyepera kuti handinamo mukadzi ndopanouya dambudziko kana kuti usati mune mukadzi uyu takarambana ari kurambira kumba pangu kana kuti ari kuda kuenda ukangouya anobva atodii atorwa pasi uya wanenge angobatirira ipapo wakataura kuti uchinda kwakuchaindi uzoko wakamupurumisa kuti aiwa munhu ari muroti kana kuti takasiyana. Sagara wataura chokwadi kuti inini ndoda kuroora but ndine imwe mhuri yangu munogona kuzogarisana here kana abvuma ava unogona kuzovaudzawo kupa paya vaudza ndozvadi zvekuitika but chipara hachisi chekuti unogara kunywana nekuti satani ane simba. Vanhu vamwe vanhu vanotora mukana vamwe vanhu vanoti vari kuyananisa vavo vanozopedzisira vakutaura zvisiri zvokuyo mukadzi wako mukuyananisana machirimo vanopedzisira vakutotaura zvi iwe wofunga kuti vakanaka mukunetsana kwamunoita kazhinji kwanza vanhu mukadzi womunhu hanyengwa nemupurisa murume anenge asunga kuda mafevhazi vakadzi vanoda mafevhazi emangweta kuti murume wangu abude edu emadimwe tapo ndine mishamwari yangu yakanyengerwa mukadzi asungwa achitengesa zvimadoro muri kadomo mukadzi akuinda inoda kuguza kuti murume ari mukadzi ndobva atonyengwa nemupurisa vakatozorambana vava nevana 3 nyaya. Saka semu nevanhu vanotoita zvemapurisa semu nevanhu vedu vekudari pano vachida vachigadzirisa ipavo vari kutodzwa zvauri kunetsa iwe kuti hausi kuda nebonde hausi kuda iwoti tinaro ndozvo unenge wavhura gepu rakashata bwii andoona vane varipara pachena kuti problem yedu ndeyakati munhu yauti ndinazvo zvimizvo andoona. Saka tisingadi kuti zvidaro toda kuti wewe kana mhuri yako imhuri yako kana uchida kubuda pachena wogadzirisana nawo kana pane zviri kunetsa mukadzi ane hama dzake zvo hama ndodzoonoudza kuti nai ana tete nai nomwe wangu tiri kuponana pakadai vokuyananisai andizvoita
saka chichi kunetsa taurai mugadzisani kana muri kudanana sokutora kwamaita vanhu vanodanana mukadzi hachisi chigaro kana kuti sekta inozomirira kurima kana kunaya mukadzi anodiwa everyday kunze kwokuti kana hake ari aya nekuti ndiyega anobvumira kuzota zvinhu zvakambooma atoataura ndiye murumerika mukadzi mutaurisai nababa Ernest apa vati mukadzi vanomuda handiti handisi kuramba ndo wamati chii ingati mukuvendomuda handiti asi mambo adi kunyeperai kakuwandirana kwatikuita nababa Ernest chokwadi chavo vakangondiudza chokwadi kunzi iwe wega zvifungire wega kuti tesei apa ndichadiwo chatuta mabhega kukwenda kumba kwenyu saka pasina need yekuti anzi vachati mukadzi ndomuda mukadzi wavo vanaye varugara naye maparagara naye kushop akati inini chipara handikwanisi musoka mboya panapana namama vangu taizotungiwa zvanzi chipari ina handikwanisi zvikanzi zvanzi namama vangu saka uchiti kana chipara kuti hawekwanisi unoedza kuti kudii zvanzi motofunza auya iye kana asina chikwanisa chitake ndichoungu aiwa vakabva vafunzwa zvikanzi motofunza baba Ernest kuti sei ndikuti chipara handikwanisi iye baba Ernest pane zvavakandiudza kuti pamusoro pemukadzi uyu saka chipara handikwanisi ava vane mukadzi wavo vane zvavakataurirana vakasvika pakuti aiwa maEnesi vachaenda kuti apa vari kuwanda kuti anziva kuti maEnesi vari kuda mukadzi baba Ernest avari tikuwandirana saka mukadzi womudiki ari kuhasi chipara hasi kukwanisa hanzi chipara handikwanisi baba Ernest vakati ndovari pachirudzii uyu achiramba chipari handina kwanovari vamusiya kushoka ndamomutoro tombobreaka otoratota tisuku vanhu hamurambidzi kuti musadza zvamunosadza hatisi chedu kungokubatsiraiwo musatambe nemwoyo wemunhu kwai mwoyo wemunhu usatambe nemwoyo wemunhu kuti wewe munhu amboisa mwoyo pauri iwewe wakutora sechitoi mwoyo wemunhu wotora mwoyo wemunhu kuita chitoi munhu anenge akaperera tsindiwe iwe woti hazvichaiti uri kuchinja ngoruchinja mota chinja mukadzi kuti idzi mota idzi dzakaitwa phase out saka ndiri kuda model nyuwani hazvideno mangwana titambire gwenzi ndiyo nhau yatanga tiinayo tonga itinzwe pari zvino tamaona chief Chivero vari kusvikawo pamatare vauya kuti vabatsirane nachief Ngezi pamatare aripo muzuva ranhasi. Naizvozvo nhau iyi paichienderera mberi chief Chivero vanenge vakuisawo input yavo. Regai timboona kuti kana madzishe ari mairi achibatirana pamwe chete zvinofamba sei, uyezve kuti nhau iyoyi yekuenzaniswa kwemhuri iyi ichaperawo sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to the highest level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.